Mangwanana akanaka vana vaMwari. Ndoda kukwazisai mese muzita raJesu. Tichitenda Mwari wedu nenyasha dzeupenyu. Wakatiyambutsa kubva mugore ra2025 kupinda nesu mugore ra2026. Kwete nekuti pane chakanaka chatakanga taita, asi nekuti Mwari une hanya nesu. Anotishuvira kuti tive tine mugumo une tariro. Saka anotichengeta kuti tigadzirise nyaya dzedu. Saka pose patinenge tichirarama ngatiyeukei mikana yatiri kupiwa naMwari. Umwe mutauro anoti mukana inguva vana vaMwari. Kana taupiwa ngaushandiswe effectively. Chese chinowana ruoko rwako kuti uchibate mugore ra2026 uite nesimba rako rese. Nekuti seri kweguva hakuna zivo, hakuna uchenjeri, hakuna zvinorongwa ikoko. Saka mukana uchipo wekuronga, ronga munhu waMwari. Mukati memangwananano tichipinda mukudzidza shoko raMwari. Musoro wenyaya unoti kuungudza kukuru paRama. Kuungudza kukuru paRama. Regai tiverenge Jeremiah 31 kubva pavhesi ya16. Inoti panapa, zvanzi naJehovha, dzora izwi rako pakuchema, nameso ako pamusodzi, nokuti basa rako richaripirwa mubayiro. Zvanga zvambobva papi kuti Mwari azotaure kudaro? Pavhesi ya15. Zvanzi naJehovha, inzwi rinonzwika muRama, rokuungudza nokuchema kukuru. Rakeri unochema vana vake, unoramba kunyaradzwa pamusoro pavana vake, nokuti havachipo. Hanzi izwi rakanzwikwa richiungudza nekuchema paRama. Akanga achichema ndiani mubhuku raJeremia? Bhaibheri rati ndiRakeri. Chii chaakanga achimbochema? Zvikanzi akanga achichema vana vake, nokuti vana vake vakanga vasisipo. Ndakatora pfungwa yangu nenguva kuti ndifunge kuti vana vake vakanga vasisipo vaindepi. This was the time yekuti vana vaIsraeri vanga vatapwa vaendwa navo kuBhabhironi nokuda kwekusateerera Jehovha Mwari. Now muchaona kuti vana vaIsraeri pavari kutapwa vachienda kunyika yeBhabhironi, kwavari kubva kuIsraeri kunyika yakanaka kunonamatwa Jehovha Mwari wekudenga, kunyika yeuchi nemukaka, kwakanga kuri kugara vana vaRakeri. Rakeri kandiye mukadzi waJacob uya wekubereka Joseph and the brother Benjamin. Saka ndiye mai werudzi urwu ari kunzwikwa achiungudza nekuchema. Ari kuchema nekuti vana vake havachipo. Ari kuchema nekuti vana vake vatapwa kuendwa navo kuBhabhironi vana vaMwari. Saka hanzi vari kutadza kumunyaradza, nokuti zvamuvira zviri kumurwadza vana vaMwari. Haagoni kuzvitsanangura. All she can do is cry. All she can do is bitterly mourn for her children. Mangwananano ndiri kuda kutaura nevabereki. Ndiri kuda kutaura nevabereki vari paRama. Vabereki vari kuungudza vari paRama nekuda kwevana vatorwa vakaendwa navo kuBhabhironi. kuBhabhironi ndokupi? kuBhabhironi ndokunopfekwa zvese zvese. kuBhabhironi ndokunodyiwa zvese zvese. Rangarirai kaDhaniel akati nandigoni, I cannot defile myself nezvinhu zviri patafura yamambo. Paiva nezvese zvairambidzwa neshoko raMwari kuti hazvidyiwi, nezvinodyiwa zvacho zvakanga zviripo, zvisinganwiwi, zvinopenya, zvitsvuku, zvanga zviripo patafura yeBhabhironi. And Rakeri ari kuchema kuti vana vangu vabva kwavanga vachidya chikafu chinofanira kudyiwa neshoko raMwari, but kwavaendeswa uko vakunodya zvese zvese, vakunonwa zvese zvese, vakunotaura language isingarevi chinhu. Bo ndeipi? Vana vangu vakuenda kunopfeka zvisingapfekwi. Vana vangu vakunoitwa equally yoked with the wrong people. Vana vangu vakunonamata Mwari asiri Mwari wekumusoro kudenga. Rakeri akanzwika achiungudza. Mukati memangwananano vana vaMwari, ndoda kutaura nevabereki vakatarisana nevana vakatapwa vakaendwa navo Bhabhironi. Vana vasasazivi kuti ndinogara sei mumba mune hanzvadzi nababa.
vana vasingachazivi kuti ndeipi pati yemiri wangu inofanira kuvharwa. Hazvina basa kuti pana baba, hazvina basa kuti pane hanzvadzi, vanofamba zvakadaro. Vana vasingachazivi kuti Mwari unofanira kunamatwa ndeupi. Vana vekuti hazvichinei nekuti ambopfuura nepaUniversity of Zimbabwe, anogara akadhakwa, anonwa zvinhu zvekuti even ari mukomana anonzi akadzidza, mukomana akaita masciences, mukomana ari worth it to be a doctor, anogara akavhura ziso akangotarisa mudenga kudai, akarara, anopedza mazuva matatu akarara. Vabereki vari kuchema, vashayiwa kuti zvoitwa sei. Vamwe vamboenda kucounseling, vabvunza pagurupu, ndingaende kupi nemwana uyu, mwana aendwa naye kurehab, ndoita sei nemwanasikana ari kumba kwangu. Vabereki vari kuungudza, vari paRama. Mukati memangwananano, Mwari ane message yaari kuda kutaura newe mubereki. Mwari ane hope yaari kuda kutipa mukati memangwananano. Wana vatapwa vaindwa navo, Rakeri ari busy kuchemera vana vake paRama. Rakeri aita depression, Rakeri ane BP, Rakeri akastroka nekuda kwezvavira vana vake vachindwa navo kuBhabhironi. Rega ndikutaurire, kana wakaipa wouya kuzotapa vana vako kuinda navo kuBhabhironi, hakupi notice yekuti ugadzirire, maybe ungaise bagla ba, maybe ungaite sei, anongosvika without notice, sekusvika kwakaita hondo yeBhabhironi ichitakura Israel kuenda nayo kuBhabhironi. It was a tiresome long journey kufamba kuinda ikoko. Pane mubereki ari kuchema neaddiction yaita mwana, pane mubereki ari kurwadziwa nemarriage yakapinda mwana, pane mubereki ari kuchema nemadecisions akatorwa nemwana. Mwari vane hope kwatiri mukati memangwananano. Regai timbotarise imwe nyaya yakafanana nenyaya yemurandakadzi Rakeri achiungudza nekuda kwevana vake. You know, today hapana paunogara mukasataura nyaya yehanzvadzi iri kunetsa, mukasataura nyaya yemunin'ina ari kunetsa, mukasataura nyaya yemhuri yaita disintegrated nekuda kwekuti vana vakatapwa vakaendwa navo kuBhabhironi. In the great controversy, the war is raging pakati pedu vana vaMwari, and this time wakaipa ari kutoziva kuti nguva yakuenda kunopera, anofanira kuparara nevazhinji, and the devil is quite aware kuti the young people ndo vari kufanira kumhanya kane evangeli with an army such as this one. Ari kutoziva kuti ava ndo vakapiwa chimuti chekupedzisa basa, saka ari kuti ava havari pedzisi, ndoda kuvaparadza. Asi mangwananano tine tariro vana vaMwari. Tikaenda mubhuku raLuke chapter 15 kutanga pavhesi ya11, tinonosangana neumwe mwana ari ipapapo akatorwa akaendwa naye kuBhabhironi. Zvikanzi zvino wakati, ndiJesu akadaro, mumwe munhu waiwa navanakomana vake vaviri. Muduku wavo akati kuna baba vake, baba, ndipei mugowe wenhaka uchazowa wangu. Akavagovera pfuma yake. Mazuva mashoma akati apfuura, mwanakomana muduku akaunganidza zvose akaenda kunyika iri kure, akaparadzako nhaka yake achifamba nemitoo yakaipa. Tiri kusangana nemukomana panapa wakatapwa kuinda kuBhabhironi. Ari kuti kune mubereki, ini chindipai zvinofanira kuzove zvangu zvefuture tense, chindipai papresent, ndoda kuti ndiinde nazvo. Baba hanzi havana kuita naro, vakamusiya achinda. I can only imagine kuti paakabva mukomana nepfuma achibuda pagedhi, aisa zvinhu zvake mungoro, atakura nengamera dzake mukomana achienda. I can see a devastated father. Baba vari kurwadziwa pasi pemoyo. I can see baba vari kushaya chimiro muraini. Ndofambirepi mukomana wandakaendesa kuPeterhouse uyu, mukomana wandakaendesa kuNyahuni uyu, mukomana wandakaendesa kuNyazura Mission uyu, musikana wandakaendesa kuAnderson uyu. Ndichiti zvimwe ungateere Jehovha Mwari wekudenga. Vemuraini vakandiona ndichiperekedza mwana netrunk. Wemuraini waindiona ndakatakura taki. Wemuraini vakandiona ndichishingairira kuti zvimwe mwana wangu ungaita zvakanaka. Baba vakasara vachinyara. Unoiziva nyaya iri kuitika kumba kwako nemwanasikana wako, nyaya iri kuitika kumba kwako nemwanakomana wako. You are a devastated parent. Uri kunyara muraini, nyaya yako unoshaya kuti ndoitaura ndakamira papi. I can imagine baba ivava
vachiti kana vakadawo kupa contribution mungava muchechi kana kuraini chaiko chaiko, vanhu vaiti vapiko vanotitaurirei ngavatange vambonoita order kumba kwavo. Unoiziva nyaya iyi munhu waMwari, nekuda kwedecision yatorwa nemwana moyo wako uri kuungudza uri paRama saRakeri. Ndoda kutarisa baba ivava maplans ezvavaironga pamusoro pemwana. Waiti pamwe uchati apedzawo paUniversity of Zimbabwe achaemployiwawo paPaRenyatwa, ndichanzi baba wadoctor. Asi zvakafuma zvati bhinyu in the great controversy. Baba wakafuma mukomana akutobuda gedhi nengoro yezvinhu zvavakanga vamuunganidzira vachiti mangwana achanga ari mhuri, mwana wangu ndinenge ndamusiyira nhaka. Asi chikomana chakapinduka chikafunga zvachanga chafunga. Uri kuiziya nyaya yandiri kutaura? Ndiri kutaura nemubereki mangwananano ari kuungudza mukati memwoyo. Zvikanzi baba ivavava ndinovaona vachiimajina mumwoyo mavo kuti chii changa chichifanira kuitirwa munda uyu chandisina kuuitira. Munda uyu kumapathfinder ndakauendesa, munda uyu kuadventure ndakauendesa mani, mabheja anoiswa nemaonas ndakatengawo semubereki, munda uyu ndakauendesa kukempori, munda uyu wakamboenda kuyouth camp, uyu munda uyu ndakambouendesa kucamp meeting. Chii chandandichifanira kuita nemunda uyu chandisina kuitira? Munoziva here vana vaMwari kuti kana mwana akatapwa kuenda kuBabylon you begin to blame yourself. Kuti ndofunga inini pane pandakarasikira metsi, pamwe pacho hauna kutomborasika. Kune vamwe vanogona vakarasika seIsraeri kayanga yazotapwa kuenda kuBabylon nekuti venge varamba kuteerera Jehovha Mwari wavo. Zviriko, asi mukati memangwananano ndiri kuda kutaura nemubereki ari mugreat controversy, nokuti pane chakanaka wakaipa anouyawo ipapo pauri kushingaira uchiti ndiri kusakurira munda wangu uyu, ndiri kudiridzira munda wangu uyu, ndauisira manyowa. Unogona kutoona makata wemato imomomo. Zvinogoneka nekuti tichiri pasi kavana vaMwari, hatisati tasvika kumusha yekumusoro kudenga. Ndoda kuona baba ava he had sleepless nights. I can see baba wakaita depressed. Baba vepana Luke chapter 11 baba vebenzi vakarwara nezvirwere zvinouya nekuda kwedepression. Baba ava vakapedzisira vakuita unge njigere dzavo dzisina kuita zvakanaka. Baba ava ndinovaona vachifamba vachitaura vega. Today unosangana nana mai nana baba vari kutaura vega. Unoziva mueconomy yatinoraramaka mwana wemunhu mutema inhaka yake eka. Munhu mutema hana mamainika akawanda, akaexploitwa kudhara zvinhu zvikapera. Zvino ari kutiwo patushoma twandinatwo kuti ndisimudze mwana uya obva atapwa akanangwa naye kuBabylon. Ndiri kutaura nemubereki ari kuungudza, saRakeri ari kuchema ari paRama. Mukomana uyu tikaverenga nyaya yake pana Luke chapter 15 11 to 32 unoona kuti mukomana wakainda akanofara neshamwari dzake. Vakomana vemazuva ano kanotora TV kutengesa mba kuenda kunofara neshamwari hanzi ikwane, waise mbichana ikwane kutenga guka. Vanasikana vanhasi vanoenda kakunotengesa zvese zvavainazvo. Unozomona akutouya akuimba rwiyo rwekuti mai mombe yamaichemera iyo mai iya yakaenda naPeter zvaanongoreva ndezvokuti handisi story mhandara ini zvakatopera. Kana muchiti pane mombe iri kuuya, hakuna mombe iri kuuya. Inzwai vana vaMwari, ndiri kutaura nemubereki ari kuvungudza saRakeri ari paRama. Hachisina kana netariro, mukomana akatakura zvese zvaakapiwa nababa. Shoko raMwari rinoti akanofara neshamwari dzake. Hazvina kumbonzi he made an investment somewhere for the future. Zviri kunzi zvanga zvitoripo zvacho. Akaenda kunozviparadza neshamwari dzake. The education acquired, utano hwaanga ainahwo mukomana uyu, maresources anga apiwa nababa, zvese akaenda kunozviparadza kunyika yeBabylon neshamwari dzake. It is a very pathetic situation. Yenguva yatiri kurarama inini newe. Tiri kurarama munguva munhu waMwari yekuti nguva yakuda kundopera. Tiri kurarama munguva iri borrowed, apo denga roda kupetwa, and the devil knows very well. Ndoda kuti uziwe mubereki ari kuteerera mangwananano kuti the great controversy is real.
usafunga kuti yakangonyorwa hairarami kumba kwako, inotoraramika right in your home. The great controversy is actually raging right in your home. Usafunga kuti great controversy iri pa next door kana kuti iri kuchime chikoro, iri kutoita raging even at the school inodzidza mwana wako, even at the workplace inoshandira mwana wako, even amongst the girls wepachechi pari kuda kuvhomora mwana wako musikana wekurora, even amongst vakomana vari pachechi paari kupfimbwa mwana wako. The great controversy is raging. Zvikanzi mukomana wakaenda akandopedza pfuma yese. Zvikanzi pfuma yapera manje, hanzi akatsvaga basa akarishaya, akapedzisira aiswa kunguruve. You know, mu context yemaHebrews vanga vasingatodi kana chinonzi nguruve in their community, nekuti nguruve inyama isingatenderwi kudyiwa mukati meshoko raMwari pana Leviticus chapter 11. Saka ivo vanga vasingatoichengeti kuassociata nenguruve, kwaitove kuassociata netrina chaiko chaiko, nekuti tinoiziva kanguruve inodya zvese zvese, chero mwana wakamusiya pasi nguruve inodyaka, inoklina, yakasikwa naMwari kuklina nyika. It was never meant kuti ive nyama inodyiwa nemunhu. That is not our lesson today. Mwari watitendera, we will read and study on that one. Now mukomana hanzi akanzi basa raakazowanaka raive rekuchengeta nguruve. Uri ngozviona here kuti basa racho haana kutomboriona kwaIsraeri, akariwanira kuBhabhironi ikoko kwaichengetwa nguruve, nekuti kwaIsraeri hakuchengetwi nguruve ka. Dai kwankuri kwaIsraeri angadai akanzi akawana basa mumundo wemuZambiringa. Zvino mukomana anga anyura deep into Babylon, ndokwakanowana basa iroro. Mangwana ano semoni yangu yakatarisana nemubereki ane mwana ari busy kushanda kunguruve. Handisi kureva kushanda mubuchari ba, ndiri kureva ari pakatikati petsvina yenyika inoi, anogadzira mari yake nekutengesa madrugs, anogadzira mari yake neupombwe, anogadzira mari yake nekumira mustreet asina kupfeka, mwanasikana anogadzira mari yake nekutorwa mapicture akashama. Uchiti ukaona kudai unorara usiku hwese uchinzwa hana yako ichirovera mumusoromo. Mangwanana ano Jehovha Mwari vane tariro, vane shoko rekusimudzira iwewe. Patiri kuverenga pavhesi ya20, handisi kuda kuverenga zvakawanda munyaya iyi, regai tiende pavhesi ya20. Hanzi chii chakazoitika manje? Mukomana hanzi akapedzisira asisina nechekudya, akutodya zvaifanira kupiwa nguruve, ende aizvishaya futi nekuti nguruve dzacho, nguruve iri gluttonous, inodya practically everything, haina chainosiya. Mukomana aizotopedzisira nemateko acho chaiko chaiko ekuti adyeka achiashaya. Dai Mwari watibatsira mukati meyano mangwanani. Zvikanzi nemukomana pavhesi ya17, zvino wakati achizvifunga iye mukomana uyu, wakati achizvifunga, ukatora Bible version rechirungu rinoti when he came to his senses, akati achizvifunga, when he came to his senses. Zviri kureva kuti mukomana uyu even mentally enga akatapwa newakaipa. Zviri kureva kuti mubereki ari pano unofanira kunamatira vana vako vasatapwe newakaipa. Zviri kureva kuti mukomana anga atoitwa possessed uyu, anga atotorwa ka, but then suddenly mukomana ari kuita come back to his senses. Akati achizvifunga, kutaura kuti musi waabva kuna baba anga asi kunyatsa kuzvifunga, musi waanotamba neshamwari anga asi kunyatsa kuzvifunga, musi waapedza pfuma yese, mwedzi akapedza achitambisa pfuma yese anga asi kunyatsa kuzvifunga. Asi musi uyu pavhesi 17, we don't know kuti after how many years, after how many months, mukomana akazvifunga. Inini manje chandiroda kuti titaure nezvacho masikati ano ndechekuti chii chakaita kuti azvifunge? What brought him back to his senses? Ndo pane nyaya yedu mukati meyano mangwanani. Ipapa mubereki ndoda kuti unyatso kupatarisisa. Verse 20 inoti mukomana akasimuka akaenda kuna baba vake. Vakati achiri kure baba vake vakamuona. Mwari wekudenga ngaakudzwe nekuda kwa verse 20.
Mukomana akati achizvifunga. Akati ini ndakuenda kuna baba. Haana kuti inini ndakuenda kushamwari dzangu dziya kana kuti ndakuenda kuna mukoma. Remember kufamu kwangu akasara mukoma. Kana kuvashandi akati ndakuenda kuna anopedza nyaya yangu. Ndakuenda kuna baba. Mwari ngaakudzwe mukati memangwanana ano nekuti verse 20 yati baba vakati vachimuona ari kure. Ndo pane nyaya yedu mangwanana ano. Murama muri kunzwikwa kuchema. Asi baba ava pavanga vachichema, he was positioned on the right place. Yekuti kana mwana wake akadecide kudzoka, anowana baba vakamumirira. When I was reading one book, when we walk 1,000 miles away from our God, it only takes us one step patinodzokera kuti tipinde mukati memaoko aJehovha Mwari wedu. Zvoreve unoziva ndakanzwa kanyaya kakandikomborera as I was reading one of Ellen White's writings. Anoti iye rudo rwaMwari rwakadzama to an extent yekuti anokuperekedza kwaunoitira chivi chako, agokuchengeta kuti usaurayiwe ipapo nowakaipa. Rudo rwaMwari runokuperekedza kwaunonoba. Mwari agokuchengeta kuti achiti zvimwe ungarega chinichi. Inzwai vabereki vari pano mangwanana ano. Ndiri kuti kwamuri vabereki, like God the parent of humanity, usabva panzvimbo yako semubereki nekuti kwauya dambudziko. Let me use a very simple illustration. Mukatora chinhu chinonzi ngarava. Ngarawa ine chinhu chisimbi chinonzi an anchor. An anchor zisimbi rinorema rakasungirirwa pangarawa necheni. Saka vanhu vanoti kana vasvika pavari kufanira kuita dheki neshipi iyoyoyo, kana kuti pavanomira pari kumira shipi, macaptain nemasailors of the ship vanotora zisimbi iroro iro riri joined to the ship, vorikanda mumvura. Zisimbi iri rine weight inorema, rinogona kusustaina ngarawa yakamira pamvura iro riri mukati, zvekuti kana mhepo ikauya, ngarawa ikavhuvhutwa nemhepo, haibvi paposition, because the ship is anchored. Hello? Ship haina kwekuenda nekuti simba resimbi iyi kurema kwayo, weight yeanchor iri positioned in such a way yekuti chero mhepo yacho ikaita sei, vana vaMwari, ship inoramba iri anchored. Ship inoramba yakamira. Inzwai vabereki vari panapa, remain anchored in Christ. Usabve pamurume anonzi Jesu weNazareta. Chero mwana akaburukira Babylon, uchiungudza uri kuchema uri paRama, rambira padombo rinonzi Kristu Jesu. Let Christ be your anchor. Usanyanye kutaura nekuti ukasangana pane vanhu uchingoti yowe nini wangu andinetsa, yo inzwa kamunhu waMwari izvozvo hazvibatsiri. Remain anchored on Christ Jesus. He is our hope, he is our strength, he is our savior, he is our shield and our fortress in this great controversy. Inzwa munhu waMwari, this is not an easy road. Vamwe vaimbi vakaimba, we are traveling to heaven, and along the way mune magirigidi, mune matombo, and mwana wako anogona ari umwe ashandiswa nowakaipa kuti iwewe uone a derail along the way. Inzwa munhu waMwari, remain anchored on the man Jesus. Muimbi wekwedu anoti, my hope is built on nothing less than Jesus' blood and his righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. Unoona dambudziko kana richiuya so, pfungwa yako inotanga kufunga tete vari kuUK. Pfungwa yako inotanga kufunga hanzvadzi yako iri kuAmerica.
Pfungwa yako inotanga kufunga doctor. Pfungwa yako inotanga kufunga counselor. Pfungwa yako inotanga kufunga rehab. Pfungwa yako inotanga kufunga zvamukoma vari kungoda ukati pamwe wakandipa ngoda 2 ndingagadzirise nyaya iri pano. Inzwa munhu waMwari, usati wamhanya kwese ikoko semubereki, dzoka pana Jesu. Position yourself panzvimbo. Baba ava was a very wise man. Vakaramba vari positioned right at the gate, hoping and praying that one day my son will come back. Just come to imagine kuti dai baba ava vakabva paposition yavo sababa, nekuti handiti iwe wako akauya akamitiswa unobva wati handisisiri baba wako, handiti wako akabuda munewspaper achinzi imbavha unobva wati handisisiri ni baba wako, handiti unobva wamurejecta mwana wabva wamuramba. Wauchiziva here kuti mwana wako uyu paunomuramba uri kutomukandira kumagora kuti abvarurwe bvarurwe. Tora mwana wako, accept the mistake. Chero mistake yacho akaita katatu, iwe wakatadzira Mwari kanganiko. Akauya nemwana wekumitiswa yekutanga, it is okay, tangidza patsva mwana wangu. Akauya newechi2, tangidza patsva. Akauya newechi3, tiri great controversy. Jesu anoti uregerere 70 times 7. Kana wasvika ipapo manje wochizorekera, keep a record. Tonoti unosvika here ku70 times 7 Jehovha Mwari vasati varidhima mwana wako. Rwira mwana wako uri paposition. Imagine kuti dai mukomana uyu akasvika pagedhi paina mukoma wangu asara wachimanager plus, vaiti kudi aivhirirwa gedhi uyu. Imagine dai akasvika paine muranda supervisor wepaprasi kana foreman wepaprasi aipapinda. Baba ava vakati handibvi, iyi position yekuita baba iyi handisi kuisira munhu, despite the fact yekuti mwana wakainda akandoparadza pfuma yese. Apa ndo pandinenge ndakagara ndiri pana Jesu apa, ndinenge ndiri baba wemwana wangu. Wedha arasika kusvika papi handibvi, ndicharambira padombo Kristu Jesu. Saka chii chakaita kuti mukomana aite come back to his senses? It is because his father was anchored in Christ, praying for him every morning, praying for him every afternoon, worshiping achitaurira Mwari every evening. Kuti tenzi muchandinzwa ndoimba, ndichakuudzai zviri pasi pemoyo wangu pamusana pemukomana. And praise the Lord, mukomana ari Babylon, he came back to his senses. The only thing that can bring back your children to their senses, my pamuri Kuchema, remain anchored upon the man Jesus. He will not disappoint. Vaimbi vekwedu vanoti, this Christ has never failed a battle, and I know that he will not. Mubereki akanditarisa ari kuteerera mangwananano, remain anchored upon the man Jesus. Simudza mwana, hagara akadanzwa naMwari, akanzi agarimbomira zvekuchema izvo. Simudza mwana, pazvinenge zvakunyanya kurema, kumbira simba. Vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva rekuti vabhururuke semakondo. I know along the way pane pauchafila kuneta physically, uchafila kuneta mentally, you are going to have a downfall spiritually. Faith yako ichaita sekunge, you know, there is a song yatinoimba as Adventists inoti kana dambudziko richizouya moyo yedu Jehovha inozoneta. Icho kwadi uchaneta nekuti uri munhu, asi wewe rambira pana Jesu. Uimbe rwiyo ishe mundibate ruoko ndigofanana neni. Famba ineni Jehovha Mwari musandisiye. He will not disappoint. So mangwananana, simudza mwana. Pray for your child. Never give up. Kana even zvichireva kufa usati waona shanduko, usakuhunika munhu waMwari. Kudenga kuna Mwari unonzwa minamato. Hatizivi nguva yazvakatora. But the Bible is saying to us, at the right time, in the fullness of time, the young man came back to his senses. Kana ati ndadzoka, mugamuchirei kani. Kana ati ndadzoka ine mavanga, mutambirei mwana ndewenyu. Usarega mwana wako achinoparara, mugamuchire nevazukuru ivavo. Mutambire guka yacho yakazara mumusoro. Mutambire nemavanga ake yayo. Mutambire mwana ndewako munhu waMwari. Unoda kuti ainde piko? Christ Jesus akatida whilst we were yet sinners. Akatitora tine mavanga atanga tinawo. Mangwanana ano mubereki ari pano. Stay anchored unto the man Jesus.
hanzi mukomana uyu akadzoka back to his senses. Now ndoda kutaura nemubereki tisati tavhara. Matthew chapter 17, 14 to 24. Matthew chapter 17. Tikaenda pavhesi ya 14 to 21. Pane mukomana, baba vari kuuya nemukomana wavo kuna Jesu. Mukomana uyu hanzi zvaiti zvikamubata, waipupa furo, waibvunda mwana, zvaimukandira pasi, aiita sowafa. Tinoziva tine vana vatinawo mudzimba umu vakuita sowafa. Hazvina kumira zvakanaka. Asi baba ava vakati handisi baba benzi, vakati inini handisi mai benzi, wangu ndinoenda naye kumurume wepaKalvari, wangu ndinoenda naye kuna Jesu muponesi wenyika yose. Pavanobvunzwa naJesu, kaiverenga 14 to 21 chapter 17 ya Matthew, hanzi vanotivo mwana ane nguva yakareba achizviita. Zvinogoneka, anogona kuita 12 years semudzimai waibuda ropa, anogona kuita 38 years semurume wepaBethsaida. But our God, in the fullness of time, he will come through for you. Don't give up. Don't give up. Persist in prayer as a parent. Position yourself on the rock, Christ Jesus. Unoziva nyaya iri pana Luke chapter 17 verse 21. Paitika zvazoitika murume uya mwanakomana arapwa naJesu. Vadzidzi vanobvunza Jesu, ko isu nei takoniwa kuti tiburitse dhimoni riri mumwanakomana? Hanzi Jesu anoti pa 21, asi rudzi urwu runongobva chete nokunyengeterera nokuzvinyima zvokudya. Inzwai mai, inzwai baba, imbomirai kuchema. Of course, kana munhu arwadziwa anochema. Mapedza kuchemaka, imbotsanyirai mwana uyu nekumunamatira. Jesu ari kuti zverudzi urwu manje hazvisi kuda kungochema chete. Zverudzi urwu manje zvinotsvaga kutsanya nekunyengetera. Saka Jesu ari kuti chamugonesa kuburitsa chiri mukomana, kutsanya achikumbira simba kuna Mwari, kutsanya achinyengetera. Amai, tsanyirai mwana uyu, imbonyengetererai mwana uyu. Endi imbomirai kani kumbodaidza vanhu 7-9, imbomirai kutaurira Dhokasi, imbomirai. Hana akati nini ndaneta nezvemagurupu, akafamba ega akananga pathrone of mercy. Hana akasiya Eli ari paentrance, akapfurira. Ndati hazvina kuipa kuita tiri mumagroups ba, but anoziva kurwadza kwebhutsu ndiweka wakaipfeka mwanasikana, ndiweka wakaipfeka baba, ndimi mai makaipfeka. Ndati uyu mukomana imboita iwe kutsanyira, imbotsanyai mumbonamata. Zvorudzi urwu zvinotsvaga kutsanya kuzhinji nokunamata. Dai Mwari wekudenga atibatsira, tanamatira vana vedu, taita kuti vana vedu ava tivachemere pamberi paMwari. Kana zvakona kuti tione result, tichaiona pakurira kwehwamanda. Parwizi rwendingiriro tichashamisika tichisangana nevana vedu vakakunda because of our prayers. Dai Mwari watikomborera mangwananano. Never give up. Open the way for dialogue. Nekuti Mwari vanoti, come let us reason together. Wachitaura neni newe mutadzi, iwewewo futi, invite your child. Come let's reason together. Ini ndinokuregerera, ini ndiri mubereki wako. Dai Mwari wekudenga akubatsira mubereki, Mwari wekudenga akupa simba. Ungakangamwe zvese zvandataura mangwananano. Ndatirambira padombo rinonzi Jesu. Kuungudza kukuru kuri mumusha mako kunopfuura, kunopera kana wadarambira padombo Jesu. Rega tinamate nevabereki mukati meano mangwanani. Baba wedu wekudenga, tinokutendai nenguva yakanaka yamatipa kuti titaure pamusoro pesimba riri mukurambira pamuri nekuda kwemasituations atiri kusangana nawo sevabereki. Tiri kuungudza Mwari paRama. Vana vedu vari kutirwadzisa, vari kufamba nzira dzinotiurayisa, dzinotikonzera depression, dzinotichemedza Mwari. Tashayiwa hunhu pamberi pevanhu, tasekwa nenyika Mwari, tataurwa, tanongedzwa. Asi mangwanana ano tiri kuuya kuzosarenda vana ivava mukati memaoko enyu. Tiri kuuya Mwari wekumusoro kudenga kuzozvisarenda isu kuti tipeiwo zvekare simba rekurambira padombo Kristu Jesu. Tisabva ipapo until you transform our situation. Mazvita Mwari, inzwaiwo mai avo nababavo, sanganaiwo nawo pakukumbira nekuchema kwavo, nekuda kwemwanakomana, nekuda kwemwanasikana wavo. Maite enyu Mwari kuti matinzwa nezita raMuponesi Jesu tanamata. Amen. God bless you.